Okay guys, this is our day 4 in Zimbabwe, and it's Ono. We're enjoying ourselves with my pregnant wife. Achijama sao, my fresh. Tichimotora walk. So guys, I'm gonna just for I'm gonna wakuvaka. And I always tell you good guys. Isuzo tichiwesta time kunyika dzisidzi dzedu uko mamwe vanhu anenge achiita zvisvinhu kuno paunozosvika kuno uchiti hai ndubva kuSouth Africa unenge usangana chinhu wakasiya uya 19 chichi anenge achikunetsa pafoni monditumira wakadhata anenge asina kana mari yedhata simba anenge anayo kana kuti nekabasa kaanenge achitoita kasvinhu kana kuti anenge anotoneka something kabusiness nyana kaanenge achiita. Isu tiita basa rekutukwa, tiita basa rekushungurudza. Come this side way. Tiita basa rekushungurudza kunyika dzisidzi dzedu. Nzvimbo dzose dzakamira imimi vana veZimbabwe kuti muvake isango iri rinotoda kutovakwa nemi vana veZimbabwe. Rodhi dust yakatomira kufambwa nemi. So guys, I advise you kuti udza ari panext pako, udzani ari panext pako, mongosevesana kuti kunei kumusha. Kumusha. Ndine hama. Une hama. So guys, hatisi kuti tiite zvazvo kuti tisoe tichiwasta time nyika dzisiri idzoko. Kati tichirarama my expensive life, then tozozvisiya. Then tasvika kunoku tosvika biyedu vanotone zvinhu zvakanaka, vakugara mudzimba dzakanaka. So hatina chatinacho. Apa tine chinhu tanga tiri kunyika sina basa. Tauya katinombospenza tumari tudiki twatenge tinato topera. Takutotanga kuona nhamo ivo vakaijaira kalife yemunongo. Vanotoziva kuti maconnection ndeavo. Takutotengesa mafoni kuti tidzokere. So guys, life yekunoku tinokwanisa hedu kuisvora, but when it comes to the truth chaiko uyaiti vake guys, uyaiti enjoy. Kana musingakwanisi henyu kuvaka, ndikukumbirawo mari yacho. Nangu handisa ndavaka, handina hangu stand yacho, asi ndikukumbira hangu mari yacho ndivaka hangu ini ndiri kuda kuvaka ndorega hangu kudzoka. Chokwadi acho madetails ebhengi munongouya kuinbox ndokupasa moisa mari yacho tovaka. Hakuna kana chatinenge tichikwata kunoku ndekwedu, it's our nyika. So we love you guys. We need you to keep on supporting us. I'm just gonna in my butt. I'm just fine by man. I'm just fine. Okay guys, so don't forget what I say. Kuti, we have to come and enjoy ourselves. So like I said before, don't forget to enjoy. Everyone is happy. Freedom. What my bad. So guys, we will show you kana takasvika pabhora. Mukuratidza kuti panoitwa sei, panoenjoywa sei. How does people they are doing their business. Hakuna kazvaizvo zvokuti bvisai zvine mukutitorera mabasa. Iwe mabasa. We love you guys. Thank you, and make sure I share video, like, kana varona ku Facebook, YouTube, subscribe everything you do. We love you. Keep on doing. Toramba chuku update zvinhu zvikuitika kuno. Sana changosvika dakuratidzai kuitira kuti muite shungu yekuuya. Muite shungu yekumbokwirawo bhazi mucha. Kuna vamwe vane makore vasati vasvika munyika yedu inoyi yavakazvarirwa. Vamwe avo vakazvarirwa diaspora, but vanongowa kuti Zimbabwe yakadai vakutofungisa havatoizive, vakutotya kudzoka kunyika kwavo nekuti zvamunoudzwa hazvizvo zviri kupi zviri papresent. Ini ndinogona kuuya neguhwa ndikakudza kuti kuziva kuti mining wakaonekwa nababa Nhingi. Iwo wakutonoudza umwe apa ini ndahwawo neumwe handisitombori sure. Wotozwawo ndisekuru vava vaifamba navo, saka hapo wafambisa kuwa. So guys, idzi nzvimbo vanakuita manake kuno kumagadheni tichirowanika zuva. Oh no. Oh no. Mama, andifunge ndakauya kuyese. Oh no. Zimbabwe iri kutsva
tobida kuita kunaka. Akunongako guys kukunaka. Kungodako ma-plans. I think kuti uite plan ndo number 1. First thing you have to do, usati waya kuZimbabwe, uona kuti uda kuitei. Uona kuti une ma-plans gara muhoki uchichengeta mari yako. Kana kuti gara pano paunoziva kuti pakadhakwa uchichengeta mari yako kuti uzostatawo life. Susedu tukudzai zvinhu izvi because ndikunyara kuti adaiso ndiri kunyara baba. Ndiri kunyara. Handitombotanga ndakabva kuJoni. Ewa, this is right. Ne guys, this is right. Ndikunyatsovaudza kuti vanyatsobatisisa. So guys, see you to another video. Stay tuned. We love you. Yeah, I hope that ndakutuka munhu ndingokupawo ma-advice guys kuti aiwa uyaitidi tivake masango aya minda dzakamira imi vanhu hadzina kumwe munhu adzirapiwa. Hapana kana kumwe munhu achamboya achidzitora idzi kunze kwenyu. Ndibatei zvakanaka mise ndikupei mastand. So motoona kuti guys kana usina stand kunoku kwabhura kukutengeswa mastand akanaka. But ndokudzai panext video. Munyatsondibata zvakanaka mucomment section. Nemari dzedrink ndokutoti nditaure zvinhu zvishinu. Hama dzinodya mari. Ukapa hama mari inogona kuidya. Saka munopa isusu vatorwa tonyatsoibata zvakanaka mari. Bye bye guys.